Musoro wenyaya yandiinayo unoti kutya, kutya, fear. Tinozviziva tose kuti Bhaibheri rese munzvimbo dzakawandisisa rine parinotaura kuti rega kutya. Tinozviziva zvekare kuti muvengi werutendo kana kuti muvengi wefaith, opposite yefaith ndefear. Asi zvino tingaite sei nokuti kutya kuri muvanhu? Kutya kunowanikwa muvanhu. Saka ndauyavo nhasi kuti ndingokuudzavo kuti kutya hachisi chinhu chisingazikanwi naMwari ndosaka nguva zhinji vaiti usatye nokuti vanoziva kuti ichocho ndochinhu chinonetsa mukati momunhu. Kutya kazhinji kwatiri kutaura pano idoubt. Kutya kwekuzeza. Kwekuzeza kuenda, kwekuzeza kudzoka, kwekuzeza kuita chakati kana kuti kwekuzeza chaungangozeza. Ndokutya kwatiri kutaura. Zvino pano Tinoda kuti tizive kuti Mwari harisi zikombiyuta rakaudzwa kudhara kuti vose vanotya ingokanda kure uko. Vuye Mwari harisi zibukanana rokuti rine moyo wakaipa rokuti ukangotyora mutemo chete idemo. Kwete. Mwari ndiMwari uye vanonzwisisa kuti isu vakatiumba nevhu. Rokuti rikanaiwa nevhu, ivhu, ivhu, ivhu rikanaiwa rino, rinopfupfunyuka kana kuti rikaomerwa rinopfupfunyuka futi. Saka vanozviziva kuti vakatitsika nematerial ipi. Saka kutya kuriko. Zvino kana uchinge watya, tiri kuda kuti ndikuzivise kuti kana watya bvunza Jehovha kuti ndodii, ndinotya, ndoita sei? Mirai neni Mwari, ndinotya. Ndipei zano, ndoita sei? Judges chapter 7 verse 8. Eh, regai nditangire pavhesi 9. Zvino novusiku uhwo Jehovha akati kwaari, Simuka uburukire kumisasa, nokuti ndakavaisa muruvoko rwako. Asi kana uchitya, 10 asi kana uchitya kuburuka, uburukire kumisasa una Pura muranda wako, ugondonzwa zvavanotaura. Shure kwaizvozvo mavoko ako achasimbiswa kuburukira kumisasa. Ipapo akaburukira kumisasa ana Pura muranda wake kusvikira kumudzivo wavarwi vakanga vari pamisasa. 12 Zvino vaMidhiani navaAmereki navana vose vamabvazuva vakanga vari mumupata vakawanda semhashu, namakamera avo akanga asingagoni kuverengeka, akanga akawanda sejecha riri pamhenderekedzo dzegungwa. 13 Zvino Gidheoni wakati asvika akanzwa munhu wakanga achirondedzera kurota kwake kushamwari yake, akati, Tarira, ndarota hope, ndikavona chingwa chakabikwa chebhali chichiburukira kumisasa yaMidhiani, chikasvika patende ndokurirova rikawa, chakaritsindikira tende rikavata pasi. Shamwari yake ikapindura ikati, Hachizi chimwe chinhu asi ndiwo munondo waGidheoni mwanakomana waJoashi, murume waIsraeri. Mwari wakaisa Midhiani nehondo yose muruvoko rwake. Zvino Gidheoni wakati achinzwa kurondedzerwa kwokurota uku nokududzirwa kwako, akanamata akadzokera kumisasa akati, Simukai, nekuti Jehovha wakaisa misasa yavaMidhiani mumavoko enyu. Pano tiri kuona vaudza Gidheoni, vanoti kana uchitya, kureva kuti vanotozviziva kuti anotya, enda nomuranda wako. Chokutanga pano vamupa munhu wokuti asatye kufamba chaiko chaiko naye, nokuti kana muri vaviri kutya kunoita kushoma pane munhu umwe chete. So anofamba naGidheoni orega kutya. Kusaidhi rino iri ratingati kudivi rezvinhu zvenyama chaizvo hautyi nokuti unoumwe. Mukaatakwa unokwanisa kudzivirirwa. Mukaiti chipi hautyi. Uye anenge ari guard nokuti kwauri kuenda uri kufanira kunosora uriwo uchinoongorora. Saka uyu anenge ane meso kureva kuti pave netwo pairs dzemaziso netwo pairs dzenzeve. Saka zviri nani nokuti vaviri vari nani kupfuura munhu mumwe chete. So panapa Mwari vari kuti enda naPura muranda wako. Hazvidii kuti muranda ndiye woenda naye nokuti anokuteerera. Vasvika ikoko anonzwa kurondedzerwa kwehope uye nekududzirwa kwacho. Chatinofarira kana uchinge wabvunza Mwari vanokusimbisa. Nokuti akarondedzera hope muvengi, akadudzira hope muvengi. Chake kuterera hope dzataurwa nedzekududzirwa kwacho. Uye kudidzirwa kwacho kunoti hakuna chimwe chinhu asi munondo waGidheoni. Iwe wacho ndiwe Gidheoni. Kureva kuti muvengi anogona kukuisa panguva yakanaka kana Mwari vakupa zano uye kana Mwari varivo vari kukurongera zvinhu. Asi chinodiwa ndechokuti mirira inzwi raMwari uti Mwari ndibatsirei. Mwari voti zvakanaka kana uchizeza kana uchitya chiita so. Sepano vakamuti chienda naPura. Aenda naPura anosvika osimbiswa. Ouya oti aiwa handei tonoavataka nokuti zvatorotwa ikoko zvikadudzirwa ikoko kureva kuti isu chedu takungoenda kunopedzisa. Mwari wakatovaisa mumaoko edu nokuti ivo vavengi ndivo vega vataura kuti Midian akaiswa mumavoko aGideon. Iyi nyaya tichaitaura zvakare. Yave noumwe musoro wenyaya uri pamusoro penyaya yechingwa nokuti chingwa ndo chatiri kunzwa chinonzi chakanorova tende chikaritsindikira chikarigara iro rikavata pasi. Tichazouya nomusoro wenyaya une nyaya yechingwa ichochi choupenyu chinoputsa matende. Asi kwanhasi tiri kuti fear, kutya. Kutya kunopedzwa naMwari. Kutya kunoda zano rinobva kuna Mwari. Zvinhu zvose zvinoda zano rinobva kuna Mwari. Kana uchitya, enda nomuranda wako Pura. Kana uchitya, tanga wakumbira Mwari. Mwari vanokupa plan. Nokuti unogona kutya kuinter venture into business, unogona kutya kutanga kuvaka, unogona kutya kutanga kufamba rwendo, unogona kutya kutanga kurima chirimwa chisina kumborimwa nevamwe, unogona kutya kuita zvimwe zvinhu zvanga zvisina kuitwa nevamwe, nokuti chauri kutya, uri kutya kukundikana, kureva kuti kuzeza, ifear, idoubt. Saka iwewe unofanira kuudza Mwari. Kana waudza Mwari, zvinhu zvose zvinokufambira. Nokuti hakuna chinhu chikuru chaungaite chisingadi munamato. Hakuna chinhu chakakosha chisingadi munamato. Ukangoona chose chaunoti handingaudzi Mwari, chinhu ichocho hachikoshi. Saka udza Mwari. Mwari vachikuitirai zvakanaka, tisangane zvakare mune dzimwe nhaurirano. Muzita raJesu. Amen.